Pane chiitiko chinoshamisa chatinoona kuti aiwa, vakomana veYouth League yeZANU PF, aiwa, vanofamba vachinyatsokuvarwa maregalia avo nemotokari dzavo, but no, chinoshamisika ndechekuti they are not singing kana kuti they are not saying something to do with the ruling party ZANU PF kana mutungamiri wayo, but kuataka Nelson Chamisa. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa, nokuti bva wasubscribe, walike, woturn on the bell icon. Zvamuri kuona mupicture, muri kuona avideo muchiona aiwa, masupporters ethe ruling party eZANU PF vari kufamba vachiti aiwa, Nelson Chamisa haatongi nyika yeZimbabwe, hazviite, vachiimba iri nziyo yavari kukwereta aiwa kuthe bato raNelson Chamisa, Citizen Coalition for Change, kana vakomana vasapota Nelson Chamisa. Panapa tiri kuona kuti they are not doing any slogan kana any mantra inotaura anything to do with the ZANU PF, but they are only talking about Nelson Chamisa. Nelson Chamisa hapinde pakutonga, Nelson Chamisa did this, Nelson Chamisa that. Panapa vakomana vana Majara Jesu vanonyora vachiti zvinoda kuri kwanambwa kana kwave kwana zizi, zvinonzi zizi harina nyanga. Panapa vari kuuya panapa chikomenda vachiti aiwa, zvavari kuita izvi, aiwa, zvinoda zviri kwavo, aiwa, kuopposition, nokuti kana kwava uku kuthe ruling party hazvimake sense kuti vakomana vanopinda vachinomacha, vachinoita mademonstrations avo, but they are not mobilizing for their own selves, they are mobilizing against Nelson Chamisa, vachitaura Nelson Chamisa akazvinyararirawo zvake. Ame zvimutudzai mafungiro enyu, matodii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musanosubscribe, like, turn on the bell icon.